Mama mubvunzei dia. Nati. Mubvunze ka iye ukuvatarisa nekuda kubvunza isusu. Nyaradzai vanhu vanyamuti. Hanzi mama ndokudai kana uchimuda kachobvera padhuze naye. Right. Iyo yafa yanzi mama ndokudai. Iwe uri kuzunza musoro chi? Eh? Rega tichitaurawo zvikonzero zvako. Iye ati ndokuda. Bonda hausi kuriwana here? Wakapedzera kuwana rini? Mubvunze. Mubvunze mubvunzewo. Kuti unodai kundigreba pane vanhu asi bonde rangu hausi kundipa kubva muna December. Muudze. Nati taurisa uri kutaura neni ukatarisa kutori. Andisonzwa ka kuno. Taura tinzwe. Muri kugara kumba kwake here? Tinogara kumba kwababa. Asi muri pamwe chete zvenyu? Pamba pamwe chete naye. Asi pamwe chete akatokutura zvinhu zvake asi saka achatogara kumba kwababa kwangu kwandigara naye achatogara akatora zvinhu zvake hakusina. Newe murume biya. Wachena. Pamusoro chakana. Ndinoita kuti December pangatanga kwake. Ndikanesana nemadzimai angu. Tichigara pamba pake. Nenyaya kamwana kedu akati nako. Nditi ah madzimai kunaira mazuva afamba torai torai chitupa. Toisa mwana bhero. Ndopakatangira nyaya ipapo. Patatanga kukandirana mashoko nemadzimai pa ipapo. Andika iwe kuona iwewe haundikudzire nguva yekuti nditore chitupa ini. Ndatora kana ndakura. Ndikati iwe una zveta upenyu. Ndogona kufa ini ndinofuma ukafa iwe. Unozoita sei nomwana uyu? Kanzi mwana wangu kuti usapesana naamai ari wega. Pane unotosa mwana wedu unototaura naye. Ndakati ah oh, ndakati nyararei mazuva aya. Saka nyaya yakaramba ichienda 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 ichidaro. Ndakirashana futi. Svikira madzimai angu ndina kunyima bonde kubva December iyi. Svikira ipodo rese apera. Ndairara kubaundi zvekuti kana vanoona vaitondiona chirara chirara mubaundi zvekuti ndira futi chirara mubaundi ko. Pazoita nyaya yese pane nyaya yese kuti izosvika kuno. Nyaya yekuti ndatengesa fodya. Ndatengesa fodya yangu ini. Ndabhera 6 mabhero ndaisa mugiro rangu. 8 mabhero ndaisa mugiro rangu muzukuru wangu. Vandendesa fodya. Ndabva ndadzoka. Ndadzoka ndikatora robot ndokuti madzimai angu bhora kuseni. Baba ari baba ari. Ndakati eh zvikanzi ah zviri sei ndikati apo. Vafamba boe. Ndikati ah akaipa mukadzi wangu. Zvikanzi chii ndikati ah fodya yangu. Kanzi fodya yangu. Ndikati eh. Ndikati ah ndikaneta. Ndakukwanisa kandamuka. Madzimai angu aneta navo ndadzokera. Ndadzokera kumba mumba. Ndazotera mumba mumwe ndakasvika ndatambidza fodya. Ndakanza vocha but ah pano 6 mabhero ano. Ndikati ah vocha rimwe ichi. Ndino ndatengesera vocha. Ndikati vocha rangu ndinoda kuona iro. Ndanga basa rangu. Ndopakatangira nyaya yese baba. Baba ndabva ndati aiyo. Iwo aone mhanyisa. Pane chimwe chikunetsa here mutana? Aone mhanyisa kuti ndikubudisire. Taurai. Kubudisira vocha. Pana iyoyi chete here? Pano nyaya yacho iyoyi chete here? Pane ipfuma. Aiwa kana iri yekuda kugadzirisa vanhu. Endai moitaura panze mudzoke mutipe pfuma. Ndi iyi haina basa kunyanya ndiro basa dzine basa. Kana iri yepfuma ndiyo ndipe titange tapedza. Tangai maenda kutaura panze mudzoke nokurumidza tipinde pfuma izvo. Kana mati pane imwe. Chako chako ndipe imwe. Endai panze. Mungaswera muchiita zwe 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 muchitendera. Direct ndiri pana. Tipei dzimwe. Makaita gurende.